1 o'clock. You haven't gone now. Sejo Nasi Republic holiday, Kuf now, Quincoca Barwa, Sakan Chatzingra, Papa Panko. Now, Zijitawana, Comrade Kanga Maputi, Makata Sakuma Bazua. Nekuda Penguva, Chatauri, Missouri, now, Tangotaura, now Tedu, Shizere. Moepe mkuru wekusomalia alipomirwa mosha yekuti akaonekwa achipasa bengi akaba chikorobo. Vanhu munokurudzirwa kuti anenge amuona achapiwa mubayiro wemusoro neura wesvose. Mukurumburu webato rinoona nezvemapenzi muZimbabwe rinozivikanwa nekuti Zimpa, Zimbabwe Mad People's Association, akatsikwa neprema achitiza kugeza. Bofu rinonzi ndiro rakaona chiitiko ichi sekutsanangurwa kwazvakaitwa nechimumu chekwabushu. Rinoti vakavhunika ropa, mabhonzo akayerera. Zvinonzi vanhu vese vane mazuda vasafamba masikati nekuti vanozosveta zuva kukakasira kuvira. Vamwe sekuru vekumbare vanonzi vadonha mavendi pavanga vachibvunza muzukuru wavo mazita evana vemaactors muZimbabwe. Vavabvunza zita remwana wasekuru Zvambu zvikanzi muzukuru Zvambana. Mukuru mukuru wechechi inonzi Sandandion ari kupomerwa mhosva yekuti ave nembiri yekuba matoto achisiya huku. Sipo Natauro vanoti vabata murimi mukuru pamushamureni nechirwere cheBP chinova icho bhatiko. Nekukwira-kwira kuri kuitika zvinhu muZimbabwe, zviri kunzi nhumbu yapa 2 months uye mazai emombe ave kudhura. Tochitarisa mabiriro achange akaita kunze muzuva ramangwana. Tochitarisa mamiriro achange akaita kunze muzuva ramangwana. Zvinonzi mangwana kunze kuchange kwakaonda kune mapundu uye kuchizvikwenya. Masvingo takananga Midlands kunze kuchange kuchipisa zvekuti vanhu vanopfuya mombe vachange vachikama powdered milk. Kunzvimbo dziri kumusoro kwenyika kuchange kuchitonhora zvekuti vanhu vemuZimbabwe vanokurudzirwa kuisa nyama mubread bin. Uye firiji dziri kunzi dzichakomplena kuti dzatorerwa basa. Vagari vemuZimbabwe vari kukurudzirwa kugerwa mazuda kuti vasvete zuva, magetsi agotadza kuenda. Uku ndiko kupera kwedu kwenhau. Tosangana zvakare muchikamu chinotevera. Ndine wenyu mutoro wenyu nhau, Comrade Kangai Maputi, Makatasa kumabhazuwa.